Plus, we have a sick suspect from Zimbabwe. Nangu siyamthatha uyangena phakathi emotweni police station sifuna ukubona ukuthi amaphoyisa azoyihendlela ngendlela le case. Sinendlu la, address is 7097A Diepsloot Zone 4 Eben Kayla Street. Welcome back to Mzai TV. Paro patino pai na usaka siana siana. Map decision kwa chula njibo kumatumi mana enyika. Natine naenda kuigre panapa na wisi na kumira shakanaka. Kaisi nufunga tisa tungu za kuti South Africa kubagorera pera. Vaingo chema chema ninye ma foreigners. Vachiti isusu ma foreigners atisha madimi nyika medu. Nekuda kukuti waru kuenzelisa shunu shaka wanda. Vanu waru kurawa marobas awandisa. Nekuda kwe ma foreigners. Asiti nuna kuti shaka nyanya shaka daro. Mazimba kwenzi nduo aiva pamusoro pe kunzingadzo kiri kunyika kwao. Asi mazuva ano takaona kuti zvanga zvatonhorera. But nasi naenda kuigira panapa inau yashoka vakawanda. Yakaitika ku Diepsloot. I think kuti vazhinji vanonyanya kurangarira nzvimbo inonzi Diepsloot muSouth Africa nokuti ndiko kwakapisirwa vaenzi vaElvis Nyati makore mashomanana apfuura. Mushure mekunge vafungidzirwa kana kuti ndivo vainzi ndivo vari kukonzeresa kubira vanhu uku Diepsloot ikoko. Asi pazoita nhau yatrenda zvakanyanya kuma platforms mazhinji esocial media nhasi yemurume wekuZimbabwe aita basa angatova nemakore achiita basa rokuhijeka mota dzemuno muSouth Africa achibira vanhu achiita marobaries achiita sei achishandisa futi fake ID yemuno muSouth Africa isingatomboindirani nemakore ake zvakabva zvazoita kuti murume uyu azotreswa nevedhudhula kusvika vamubata vakazoinda naye kupolice station atizozivi kuti vakazomutonga sei kana kuti vakazo but it's obvious panenge paitika nhau dzakadai panenge pasingachatobudiki gai singandi kupedzera so nero pa video iri mozonza zvamufunga comment section ubuya Zimbabwe wo baba uti una how many years uhlala la una 30 years 30 something years 40 pelo ovote manje why yeah, South African in vote sa kuti buya Zimbabwe 1994 start ama ID start Mandela ati baba iliti 2013 ayenjani. Okay, asambe. Okay, asambe. Imoti kumele le. Yabona sizoreita. Wena uyangaza ngithi vele. Asambe. Operation to the petele case. Jokungibona senza so lapha estrategy. Yeah. Kuyabantu basezinto. Asambe. Awuqhobi into futhi mele. Hayi, uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Ukuthi kubuza le wakhulisa uyabona? No baba. We have a sick suspect from Zimbabwe. Nangu siyamthatha uyangena phakathi emotweni police station sifuna ukubona ukuthi amaphoyisa azoyihendlela ngendlela le case. Sinendlu la, address is 7097A Diepsloot Zone 4.